vamunoti advocate Fadzai Mahere vozovhura hombe manje Fadzai Mahere oya oexposa ZANU-PF aiwa nehunhu hwainoita aiwa huku haijeka vanhu kana kuya kuzopesecuta vanhu sanapinda mashoko atokwana Fadzai Mahere aiwa nhasi azovhurika manje kana akambovhurika nhasi azonyanyisa notibva wasubscribe like utina on the bell icon mutano yanyora achiti sometimes I feel like the Zimbabwean story is not told boldly enough. Do you know that the MP for Glenview South was arrested with 39 of his volunteers and polling agents for holding a sanctioned rally the week before the election? On the day of the arrest, one of his volunteers was stoned to death by ZANU-PF supporters. Nobody was brought to book for his murder. On the election day, they were still in jail. He won the election from his jail cell. This is what we mean when we say it's a circus. We need new leaders. Mashoko anoya advocate wana Fadzai Mahere achiti aiwa ZANU-PF chaiyo aiwa yakatora MP we Glenview ndobva aarestiwa mamwe masupporters ake ndobva stonewa to death but apambona kana munhu akazomboendeswa kukoti kuti auraya munhu kana kuita sei. Muri Zimbabwe hanzi zvakaitika before ma-elections saka chimbotiudzai kuti munoti kudi pamusoro pe-propaganda idzi dzinoitika mu-ZANU-PF nemashoko anotaurwa naFadzai Mahere achiti aiwa Zimbabwe aiwa in Zimbabwe we don't need new leaders zvinoda kuti zvanyanya. Tipotidzai mafungiro enyu pinenge comment section medu usanga no subscribe kulike tinotina on the bell icon.